Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions tichingoti maswera sei mudare, maswera sei vedare. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo pandakapinda muno muSouth Africa ndakabva ndazotanga kuwirirana neumwe mufesi uyu aita zvekugadzira mafoni. Like this was a very long time ago. Nguva iya kuchiri nema X2 maNokia aya mukoma, ndo pandakatangawo kudzidzira basa iroro rekuita zvekugadzira mafoni, kudzamara ndava kutogadzira macomputers zvekare nemalaptops. Zvino chibasa ichi mukoma nashi kutoti unzi waita mari unofanira kuti uchitokwanisa kutovhara vanhu, because pasina kuvhara vanhu hapatomborina kana mari yaunenge uchimboita. So mukoma nashi ndakati ndadzidziswa paya skiri rese rekubasa ndokubva ndachizowanawo kamari, ndikabva ndatanga kuitawo zvekutenga mafoni ndichitengesa. So pane rimwe zuva apo mukoma zvataiwanzokuita, taitaimira mabhazi paya vanhu pavanenge vakwira mabhazi vachida kuenda kuZim, then taibva tatosvika paground tiine mafoni. Asi unenge uine mafoni ako anokwana iwo kuita kana maviri kana kuti 4 for each and every phone. Unenge uine mafoni maviri. Panguva yacho iyoyo tainge tabatawo mukoto wemademo phone. Saka vanhu vazhinji vainge vasati vaziva kuti kune chinhu chinonzi demo phone, zvekutoti inotokurakidza menu and everything, but inenge isiri phone, just a demo phone. Saka taiburitsirwa mafoni iwawo mukoma, then tobva tamatenga at a very cheap price. Saka unototanga warakidza munhu foni yechokwadi, kana azobhadhara paya ndipo panobva kuti ndakanganwa memory card rangu, ndakanganwa kubvisa sim card rangu, ndipe ndinge ndichibvisa sim card kana kuti memory card rangu. So ipo paya pakuzonobvisa memory card nesim card ndo paibva pazoitwa chikiribidi chose mukoma. Ndakabva ndachizozviita vamwe mother. So mother ava mukoma nashi vakazotozviona apo pandainge ndava kutofamba ndichienda, vakabva vati nai mwanangu, kofoni yawanditengesera iyi zvachinenge chitori chitoi. Ndakabva ndagaya kuti ndodii. Mother ava ndikambovadzosere mari yavo. Saka ndakabva ndazobatwa nemamwe mawindi vakati chamwaridzosera mother ava mari yavo. Imimi panapa mava kutoti bhowa nezvamuri kuita izvi, munotidzingira macustomers. Ndakanetsana navo mother vaya, kwava kutojamuka wena mukoma. Apa tainge tichiwirirana nemapurisa. Ndikabva ndati no, hazvinetse, kana imimi muchiti ndakutengeserai foni ngatichingodaidzai mapurisa. Saka pakabva pachizodaidzwa mapurisa, and ainge atori mapurisa andainge ndichizivana nawo. Vakauya mukoma nashi. Mushure mekunge vauya ndipo apo pavakabva vati ko iwewe unogotenga foni mustreet sei, tava kutokusungai mose. Mukoma nashi vakabva vachizotorerwa zvekare chidemo foni chacho chiya. Iniwo ndokubva ndazonzi muchivheni, zvingoriwo zveJutas ndo zvataiwanzokuita. Zvaizongorwadza chete kuti waifanira kuti unge uchizovapawo at least half yemari yaunenge watorera munhu. Mukoma nashi after vazondidropa off, but ndakazoudzwa nevamwe vangu kuti mother vaya vakasara vachipopota, vakabva vati uyu ndinopedza naye. Mune ramangwana kana mukazoona munhu achinzi anopenga, musangokasika kunzwira munhu tsitsi, nekuti munenge musingazivi kuti wacho akamuroya ambori ani. Izvo vainge vachitorevesa mukoma. Ndakangoti ndezvekwako kamhomzi ako kanoshanda mumapurazi kava kuzviona sekunge kakangwarisa apa kakavharika, ndokusaka ndakatorera mari mukoma. So after that ndipo pandakabva ndachizowana. Mushure mekunge ndawana ndakabva ndazoona kuti chibasa chandainge ndichiita chekutengesa mafoni chainge chisisiri sustainable semunhu ainge ava nemhuri. Mukoma nashi ndakabva ndachizotanga kushanda, ndainge ndava kuitawo zvekuvaka nei. Mukoma nashi after that ndipo pandakangotanga kusangana nemabad luck. Ndava kusanzwisisa kuti what was going on with me. Ndakasvika pakutsikwa nemotikari mukoma, ndikatokuvara zvekuti nanhasi uno ndinotofamba ndichikamina. Ndainge ndisingazvizivi kuti mabad luck ose awo andainge ndichisangana nawo ainge achikonzereswa navo mother ava mukoma nashi.
after that ndipo pandakabva ndachizoendawo kune umwe muprofita ndava kuona kuti chiupenyu chacho chandainge ndava kurarama chilife chekuti chinenge chisina kana direction. After 3 times mukoma ndichingorasa mari. Makore acho iwawo taipiwa mari mumaenvelope. So the first month mari yakarasika ndichienda kumba. The second, the third month ndakaenda kuno umwe muprofita ndakabva ati baba imimi pane umwe munhu wamuri kukwereta, muri kufanira kuti munge muchidzosera mari yake. So I never thought kuti vainge vari mother vacho ivavo avo vandakavhara mari yavo. Mukoma nashe mushure mekunge ndazobetserwa zvinhu zvikabva zvazoita sekunge nani until last year mukoma ndingangoti gore rose rakangopera ndisina kana chandakambokwanisa kuburitsa mukoma. Nothing was working at all. Gore kusvika pakunopera usina kana cent raunenge wamboseva. For the first time in our life mii nemudzimai wangu takatotadza kutodzokera kumusha. So ndipo apo pandakabva ndachizoenda zvekare kuno umwe muprofita akachizondiudza kuti pane umwe mukadzi uyo akafa aine bundu pamwoyo pake, aine shungu nekuti makamuvhara mari. Hana yangu ndobva yakabva yarova. Pakangotaurwa nyaya yekuti kuvhara munhu mari, because pose apa zvaingonzi kukwereta ndichiti kuinga wani ndikakwereta munhu mari yake ndinomudzosera. Ko izvi zvekuzonzi kuvhara munhu wandinganzi ndakavhara ambori ani. Saka pane vose avo vandakavhara makore acho iwawo pandainge ndichitawo zvekutengesa mafoni pakazongoitika drama iroro ndivo mother avo, because vamwe vose taitovavhara very soft zvekuti by the time paanozofind out kuti watomuvhara phone it will be too late. So mukoma ndo pandakabva ndachizoudzwa kuti mukadzi iye uyo wandakavhara akasoshaika kudhara, saka mweya wake ndo uri kundinetsa. Zvino mukoma ndiri kutsvakawo munhu anokwanisa kundibatsira, because muprofita wacho uyu akandipatsa ngudzo dzacho idzodzo. Ndakamuti chindiitiraiwo kamunamato wekuti ndinokwanisa kuenda kumusha kwake mukadzi uyu. Vakambozama vakamira but still hazvina kushanda. Saka ndizivi kana aripowo pano anokwanisa kundibatsira. Right now I am not even choosing kunyange zvikanzi nenzira yekuchechi kana nzira yechivanhu. Chandava kungoda direction kana kuti mweya wemukadzi uyu unge uchizongoya kuzotaura neni wobva wandiudza kuti ndinofamba sei kana ndichida kuenda kumusha kwacho ikoko. I was willing hangu to do anything mukoma. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivisei, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Apa zvinhu izvi zvava nemakore hadzisi dzava kuda kutokwana maybe 14 years here kubva zvavakavhara munhu uyu. Strange things indeed they do happen in this world. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Iniwo mukoma ndauyawo pano ndiine secret yangu iyo yandiinayo. Secret yangu mukoma nashi yakamira sekudai so. Ininiwo ndinoda kureurura kuti ndakachekeresawo first born yangu nekuda kwekuti ndainge ndichida mari, but right now I am haunted by the dreams of my son mukoma, and I really do not know what am I supposed to do. Ndakatomboendawo kuchechi mukoma, asi chakazongondibhowa ndechekuti mushure mekunge ndaenda kuchechi kuya ndipo apo vamufundisi vacho vava kutanga kutondibvunza kuti saka wakaenda kunoromba kupi. And I told him everything mukoma. The next thing that happened, ndakabva ndachizofonerwa neng'anga iya kwava kupopota ikabva yanditi uri kutofanira kutoti ungochitondipa more money on top of that, but anyway thanks nekuda kwekuti wakazondiunzira imwe customer. Mukoma nachi ndakabva ndaona kuti kuchechi kwangovawo kuchechi. Shuwa here mufundisi
angandifeya achiita sekunge ari kuda kundibetsera, izvo ainge achiitirawo kuti ange achizokwanisa kuendawo ikoko. Saka nanhasi uno vamufundisi ava mukoma vakatoenda vakatonoromba kwacho ikoko kwandakarombera. Mufunge zvenyu mukoma Nashi. So zvakaitikawo kuti ndinge ndichizosvika pakuromba, ndainge ndiri kuSouth Africa uko ende upenyu hwainge hwakaoma, then ndokubva ndachizodzoka kuZimbabwe. Pandakadzoka kuZimbabwe mukoma Nashi ndipo pandakabva ndachizoenda kune vamwe sekuru. Ndainge ndichingodawo mushonga wekuti vange vachindibatsira nawo ndikwanise kuzowana basa kana ndazodzokera kuSouth Africa. But hey mukoma Nashi, ndakasafira pasina, because mushure mekunge ndachekeresa mwana wangu wekutanga ndakabva ndachizonzi zuva iro rekuti kunenge kuchinaya ndaifanira kuti ndinge ndichizobuda panze kusvika mvura yapera kunaya mukoma, ndingori panze chete ndisina kana chandinenge ndakapfeka. Ndichiita saizvozvo ndainge ndiine rusero randainge ndiinarwo, ndichingopepeta ndichipepeta ndichitaura zita remwana wangu. So pandakazodzokerako kuSouth Africa mukoma, ndipo apo pandakabva ndachizomirira kusvika nguva yekunaya kwemvura. Mumwe musi kwakati kuine guti, ndokubva ndabuda panze, ndokubva ndakurura nhumbi dzangu dzose, sezvo namadhamu tainge tabva mukunetsana. Ivo havana kana kumboita basa nazvo kuti ndainge ndabuda ndichienda kupi. Mukoma Nashi, mushure mekunge ndazobuda paya ndopandakabva ndazoona kamwe kamunhu kakauya ndokubva kachizopinda murusero muya, ndokubva ndatanga kupepeta. Ndichipepeta kudaro kainge kachitondiudzira zvekuita, uye zvekare kainge kachindiudza mazita evanhu vose avo vandinofanira kuti ndinge ndichizouraya. Kaiti nhingi wawataura uchamubaya gore rakati, bata kani. Ndati nhingi wakati uya uchamubaya zvekare gore rakati, bata kani mazwi angu. Mukoma Nashi, kusvika ndapedza kutaura mazita evose avo vandiri kufanira kuti ndinge ndichizochekeresa nekufamba kwenguva. Mukoma, ndiyowo confession yanguwo iyoyo yandiinayo. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivisei, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Asi tarisiro, kutaura chokwadi mukoma, handichina kana tarisiro yekuti zvanguwo zvichanaka. Why do I say that? It is because zvinhu zvacho zvakatongooma mukoma. You can just imagine kuti waenda kuchurch uchiti zvimwe kuda kuchurch ndokunowanikwa ruponeso rwako, but obva wafind out kuti pastor vacho vari kutodawo kutoti unge uchivabatsira mukunoromba. Ndiyo situation yandakatarisana nayo mukoma Nashi. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivisei, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangoma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Hey pakaipa, hanzi vamufundisi vakabva vati iwe uchindipa madirections euko kwacho ikoko kwawakaenda, vachiita sekunge vari kuda kundibatsira, izvo vainge vachida kutoendawo kunoromba. Hey pakaipa, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 35 years ekuberekwa. Ndainge ndisati ndakambopindawo mumarriage, ndikazviudza kuti zvinoreva kuti this time around zvanguwo zvazoita, but mukoma I don't think so, because murume wangu I just found out kuti iye anoshandisa mishonga, but ari kuti kwandiri yake mishonga yakatosiyana. Hanzi akusi kuromba, mufunge zvenyu. Nezvose zvimwe zvinotyisa zvandinoona nezvandakatanga kuona from the moment ratakachata mukoma. That is when I started to see hell on earth. Mukoma Nashi, patainge tichiri mukomana nemusikana tichiri kushanyirana, I would go there. Munhu aikwanisa kutondisiya kutoenda kana kuDurban uko achitondisiya kumba kwake. Ndainge ndisitomborina kana anything chandaisangana nacho, ugoti zimba racho rakakura mukoma. Zvino ndipo apo patakabva tachizochata. Mushure mekunge tachata, musi wehoneymoon handina kana kurara. Why? Because of some of the things that I was seeing. Mukoma ndaiona sekunge mubhedha wainge
uri pamusoro pemvura, ndichiona sekunge tiri kuflota pamusoro pemvura. Ndakazoti ndabatwa nehope ndokubva ndaona nyoka mukoma, even though kwacho kwatainge tirika, we were in the middle of the city, but ndichinorota ndaiona sekunge tainge titori pakati pesango, takarara musango, ndichiona nyoka dzemacolors akasiyana-siyana. Ndakazoti ndamuka and I then said, iwe pane hope dzandarota. Akabva anditi, you just need to shut your a-hole up because you are irritating me. Ndikati, what is wrong? Mukoma Nashi ndokubva atosimuka kwava kutora laptop yake agoti opopota. Mukoma akapopota and then akabva atotanga kutoshanda. Honeymoon yose yakazongopera tava kusatowirirana, ndokubva tachizodzoka zvedu kumba. Takaita sekunge tainge tava kuwirirana, but pasina kana kumbopera nguva ndokubva tatanga kunetsana zvekare. Takanetsana Mukoma Nashi until ndazomuudza kuti zviri nani kuti ndinge ndichiita move out. Akabva achizogara neni pasi akabva ati, nyoka iyo yawakaona, nyoka idzodzo dziriko inyoka dzinopa laki, handitonoona kuti business iri randinoita rine riski. Ndokubva atotanga kundiudza dzimwe mbinga dzimwe dzakaurawa muno muSouth Africa because iye anoita zvema-night club. Saka ininiwo ndakaenda ndikabva ndanopiwa mushonga, but hakusi kuromba, ungoriwo mushonga wekuti ndisazokidnapwa kana kuita sei, sezvo uchizviziva kuti vanhu vemunomo ivo vanofarira zvekuona maclub nematavheni. Hamene kuti ane matavheni mangani Mukoma Nashi. Saka hanzi mushonga wekuti kana akasvika panzvimbo vanhu vanonzwa vachimutya. So Mukoma, ndiyo nyaya iyo yandakaudzwa nemurume wangu. Naye tingati munhu uyu haana kuromba here? Shuwa angati nyoka dzandakaona kuhope kwangu dziri normal, inyoka dzinotichengetedza. Zvimwe zvinhu zvacho zvandinosangana nazvo hamungambozvinzwisisi imi. Ndinokwanisa kungoti kana ndiri ndega pamba ndinongonzwa vanhu vanenge vachitaura, especially mumawardrobe. Then ukanofura muwardrobe obva waona kuti munenge musitomborina kana chinhu, kana kuti unobva waona kuti muwardrobe imomo munenge muine mavhu, kuita sekunge panenge paine munhu anenge adira mavhu. Zvose izvi zvakazotanga mushure mekunge andiroora tachata. Handina here kuchatiswa nemweya wechikwambo ini. Please assist me Mukoma Nashi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Pakaipa kani. Strange things indeed they do happen in this world. Murume wenyu akaromba. Hakuna zvinhu zvakadaro kuti munhu unorota nyoka obva akuudza kuti nyoka idzi dzauri kurota dziri normal. Mawani.